akatanga kutuka. Murume wangu akatuka chitutsi akati urimbwa yemunhu usati anyokwa amai wako, wakafa wakasiya wakakudzidzisa chihuri, bechera amai wako. Nendamurowa but hapana munhu anozoti arovana. Kose unoti ndikakurova mbamai vanhu vese wabva wanzwa kunzi kwese. Aiwa nyama dzakasiyana. Pamusoro imambo, marovero angu andinoita madzimai ndiyayo pandorova ndipapo. Pamusoro imambo. Pamusoro edare. Indakakwirira dare murume wangu. Yararai. Changisai. Pamusoro edare. Indakakwirira murume wangu dare tondiraita patapa. Murume wangu kumba uko hatina rugare. Murume wangu anondudza kuti ndiri huri. Murume wangu inini anotuka vabereki vangu. Tuka kwakaita vabereki vangu ndofunga takangonesana zvidiki-diki. Tabva kubasa kanditi ndipowo foni. Baba ndata foni yange ine face unlock ne password. Ndata zvese zvinoshanda zvakaita sei zvakadaro. Ndofunga ana kuda kunzwisa ndozoti mbi yangu akatoita sei akatobatikana nazvo. Ndobva zvadaro ndakaedza kuda kusataura semunhu ane hasha. Murume wangu anorowa. Ndobva ndakabva ndanzvenga ndobva ndaenda mubhedroom. Ndaenda mubhedroom ndakaona mume wangu ndine vhidhiyo randaiona. Saka ndichiona vhidhiyo iroro akabva ati ndimi wamwe wacho imimi uda kuuraya mwana wangu nenyasha. Ndobva ndati banene zvokuti titaure handisi kuita sei handisi kuda. Ndofunga ndakatora mume wangu wandoshiya naye ndikati ema ndokumbirawo ndibvunziro banene zvokutaura handisi kuita sei handisi kukwanisa. Ndofunga akataura nawo vakatadza kuirira nawo. Vandati waita basa zvako ema waita sei wataura nawo. Ndakamuka ndakatsvaira mumba manga asingade kutsvaira. Ndakasuka maplate anga asingade kusuka. Ndichiavoida kusada kutaura. Asi murume wangu inini ndazodzokera mumba ndakatora magumbezi. Ndakada kuti ndirare. Akamuka pambedha. Akatanga kutuka. Murume wangu akatuka chitutsi akati urimbwa yemunhu usati anyokwa amai wako, wakafa wakasiya wakakudzidzisa chihuri, bechera amai wako. Murume wangu ndine 4 years naye ndichigara naye. Zvadaro ndofunga ndakadedza usabhuku atogara nawo. Sabhuku ndakati sabhuku ndine nyaya iri kumba kwangu. Ndokumbirawo kuti mundigadzirisewo nemurume wangu. Ndofunga sabhuku vakauya. Ndobva vatigadzira zvikanzi wataura here mashoko akabvuma una sabhuku ati hongu sabhuku ndataura mashoko. Kanzi ndoda kuti ubatire mudzimai wako huku. Zvadaro murume wangu akadaira zvesho akati huku ndinobata. Ndofunga takaita 1 week. Tiri kubasa sabhuku akandibvunza kuti pane chakafamba here. Ndakati sabhuku hapana chakafamba. Zvikanzi alright tinozotaura. Hatina kutaura. Pasina 2 days ndakanetsana nemume wangu. Ndobva ndakamutera ndakamutera kubasa. Ndobva tatonetsana. Ndobva muti iwe ona uri kuramba uchindudza huri. Iko zvino zviyoenda kunotora sekuru. Nasabhuku totaura nyaya iri paground. Kuti iwe kana usisati andide otaura pachena. Akaudza sekuru wangu akati muzukuru wenyu huri. Tichanoita kumuchinjana. Amumbofamba akamudyira. Uyu muchanoita kugara naye chingomuchinjana chete. Ngaaziwe kuti inini ndakatofa kudhara kana ari mapirizi ndichangoita zvakadaro anogona kuzoenda unoteswa achinwa mapirizi. Petinoiwayo. Sabhuku varimo here pamuno? Uye. Kuvana venyu. Kana manga muri pedyo mazokutaura kwakuchita mudzimai andiki. Toda kuti shamwari vari kunyepera adzimai vako. Ndozviramba mama. Titauriwo. Kuti ndakatuka vabereki vake kuti chakati changu. Ndozviramba pamberi pedare. Kuti pa4 years ane zvakapromisa pa4 years ndichitosafisa mumuri yangu. Achiti ndoda kuitira mwana. Tichifambidzana mukudaro. Ndovonga ndaimubvunza inini ndichiti iwe unokwanisa kundiitira mwana here. Ndichitosafisa mukadzi wamuri yangu chishaisha. Handikuitira mwana. Kunguvati ndinyepera. Ndikuedza kutashandisa nezvijeteo zvakaramba. Tichifambidzana kudaro. Ndosvika panguva yekumubvunza inini kuti saka toita sei urumbofambawo here. Ndine mashoko andinotaura mudzimai wangu inini maibhuru wake kupindura.
tine mashoko anototaura akatodarika ari kutaura but asati ambonoendera kupolisi zvakandiitira kana kusvika muimba ino yatiri nhasi. Saka nei ndisingazivi kuti inini chanei chimutadzira chii. Mudzimai wangu ari mashuru, pane mashoko anotukana iye ndati but haana kana musi kuti akamukwirira dare but iye nhasi zvokuti ndikataura naye zvemumba anonoudza vanhu, ndikataura zvemumba anonoudza vanhu, ndikataura zvemumba anonoudza vanhu. Saka ndakasvika pakomuti inini iwewe kuti unenge uchidya mari yangu uchindindo kuitira mwana uchindinyepera uchifamba uchidza uri kutapa-tapa ndibofunda kamuitira mwana ndokomudya mari chete ino vanhu vangu inini vandodanana navo ndonzwa sei kana murimi vanhu vacho varipo avapo. aiwa tombofamba naye mukadzi wako ati unomutuka uchiti uri uri pamusoro imomo pakutukana pane zvinogona kuitika. Paanomutuka inini ane mashoko anotaura iye bhozi handimutuka achibva abuda panze anondituka chindishautawo hapana asingazizive but ini handichengeti mazwi kana mukaenda kana kupi izvozvi kana kuenda izvozvi kuti anotuka sei anotuka anofumuka nokuti ini ndozotosvika pakunzi ndichitofamba kana kubasa kwandoshanda kuti tapa-tapa kwashinga kwadzi wako anotukirira anotuka zvinyadzi asi anotuka iye ndinoshauta mvunzo wabvunzwa zvani mukadzi wako ari kuripota kuti ukunditi uri hure ndozvabvunzwa namamba kuti tifambe tiri pamwe chete pamusoro imomo kakuchinjana mashoko achinjana iye anonditi ndiri hure ndokuchinjana kwatinongoita mukadzi wako kuti ataura kuti pari kuva mukazoendesa kusaita daidza sabhuka mukataurirana imini mukabvumirana kuti uchabata huku kubatira mukadzi wako pamusoro wakamubatira huku yachii pamusoro tiri ipapo pazvakataura sabhuku takazviteerera ndofunga ndakamupa $20 andakamupa handina kumudza kuti ndiyei tagara shuwa ndakaenda kumba kwake aiwa toda kuti tijekisana hapana papana kutaura zvemari ndakamupa mari chinofamba ndakamupa naisabu nyaya yamukataura naye akabvumirana mukadzi uyu nomurume wake kuti akatadzira mukadzi wake kuti abhadhare akati anobhadhara chii pamusoro echangamiri baba ava ndavayananisa nemudzimai wavo pamashoko avakanga vachinjana mukutaura mumba mavo. Takazokumbira kuna baba tikati kuti adzimai venyu varerutse mwoyo wavo vabatirewo huku pamazwi enyu amataura ndokubva vabvuma baba vakati alright zvakanaka ndichabata huku. Vakanga vatoti kuna amai vepanext mabrela arimo here ndabva ndati toda kuti mubate huku zvichireva kuti shona yandaitaura kana vanga vakaibata ndaiedza kuti kana vawana ingava mari yekuti vatenge chinhu chavari kuda vaizoonekwa ndiri sabhuku kuti sabhuku ndadzoka huku iye yamukanditi ndibate ndeiyi ndochishedzawo mai vepanext vakashedzwa naamai ava kuti baba vai mashoko atikavati vabate huku yavo yavabata ndeipi ndeiyi tochipa kuna adzimai ava. Asi tiri kubasa ndakazobvunzawo amai ava kuti baba vakazogadzirisa here zvatikataurirana vakati vasati vadi vabata huku iye ndikataiwa zvakanakai kana ndazowana mukana ndichavaona ndovarangaridza kuti ko huku yedu iye iripi ndopasina kuzoperawo mazuva maviri ndobva vanetsana zvekare kumba kwavo. amai ndakakupa $10 pamusoro imambo wangu $20 zveshuwa vakandipa baba asi kundipa kwavakaita vakanditi mari ibata tigowedzera imwe tigozobhadhara rendi ndomataurira vakandiita mambo havana kuti ndiye huku pamusoro imomo ndozvakataurika ma saka apa iwewe uri kutuka mudzimai wako unoda handiti unobuda step ndinotenda pamusoro mangwana aiwa kusikana uchimufumura iwe uchimuda uchimuti ihure vanga vasingazive kuti pane hure apa vakutozivawo kuti anga baba vakagara nehure pamusoro imomo uri kupa vanhu mukana pamusoro imomo hatisi kuzviramba kuti ndakamutuka ndofunga pakushaudha kwandikuita mama hakusi kuti pandinomushaudha iyi anopinda magumbezi orara kana iri redhiyo obva igoita full blasta kuti vanhu vasanzwa asi munhu anobuda kunze kuti vanhu vekunze vanzwa zvakwana munhu anotoata kuti vanhu vekunze vanzwa popota kwenyuka anoreva kuti ndozvaari kutoda ndozvaanenge achitokuda kuti vanhu vanzwa
zvakafanana nekuti mudzimai wangu tinotosvika nguva tunetsana mumba ndoloja mubhindureni totoloja mumarumu but vanhu vanozomubvunza patepi kana kuti vachitosuka maplate kuti kosei nai mai nenyasha makazvimba muromo toziva kuti bani nyasha wakandirova manheni nendamurova but hapana munhu anoziva kuti arovana kosei unoti ndikakurova mbama yevanhu vese wabva wanzwa kunze kwese nyama dzakasiyana takasiya zvakasiyana pamusoro emambo marovero angu andinoita madzimai ndiyayo pandorova ndipapo pamusoro emambo zvakanaka zvamatenda takapinda mukumbiro mutemo wekomazuva ano nosaizi yakuyaona iyi rinobvumira here kuti urove mukati pamusoro emambo hazvibvumirwi sei uchirova manje panorova pacho ndipacho pamwe chete paunoziva marovero angu andinoita madzimai nini mudzimai ndikagumbuka kuti ndagumbuka handitauri mashoko matatu kana mudzimai wangu waiguru wake kubhindura ndoziva kuti bane nyasha kana vagumbuka vakangoti ndanyarara kana ndikabuda kunze havanditeeri but ndikazoti sebuda kwandakaita kumba achiniteera kubasa aingafanira kuziva kuti ndatogumbuka zvoti ndakazotova akakanda dombo akatonitema nanhasi aona kupinga zvakubatizwa kuti avatevere kubasa hazvina kunaka hazvina kunaka ati zvautaura zvokuti unorova tatazo zviramba adzimai vakataura kuti ukatukirira hama yekuti chakati zviramba mama nozviramba but hivyo zvakakuna hamboekamwe hatidaro Bvunza mai yangu. morova Pane nyaya yataura murume yekuti pane agreement yakamakawirirana inotaura sekuti ndiri nyaya yekuti makakunda kuita mwana pamusoro emambo wangu chokwadi murume wangu ndofunga tinofamba tese 2022 ndofunga ndakaita nhumbu 3 months ikabva munamato kwese tinoenda hapana pandikambonzi ndatadza kufamba naye kupi nekupi tinoenda munamato murume wangu tichifamba asi kana zvinhu zvichiramba wanotondisungirira kutoti uri hure uri chii achiramba achindituka ndiri munhu anoramba achindishaudha mumba akada kutanga kuti chese chandakakuwedzera mari pane zvinhu zvawakatenga munomu tiri kuda mari yangu bhozi handina chinobatika kwauri asi ndechingotiwo semurume wangu vanhu tinogadzirwa tichiita sei tichipedzerana wakasvika pakundipwanyira tv wakapwanya mubhedha wakati ndakakwana uchirara pasi wakatsemura mubhedha tv wakapwanya wakakurova wakavari kutaura mambo wangu wakandikava negambutsu mbabvu handizvibvumi zvo ndakamupwanyira mubhedha mafotosi ndinatipedze handizvibvumi mambo tinoramba tingoti handizvibvumi mambo izvozvo ndainzwa nyaya iyi ndandakateerera ndongenda kuda panzi asi ndanzwa nyaya yekutukana nokurovana ndizvozvo nenyaya yekuvimbisana kutisa mwana asiri kubuda ndizvozvo toda kugadzirisa kuti vasarovana vagare zvakanaka zvivana izvi chinhu chinongoyo muprocess yekudanana mukadzi wako nomuda dzimai vangu ndomuda but maiguru aka hasi kuzvitambira maiguru ndio wakaroa maiguru ndimi maiguru vacho varipo maiguru yaikuru mama varipo ndatoona ada kuramba mukadzi chirova maiguru but inayo kusukwa ndiri manje ini kana muno mundokwedza kuti musangane mese tiwirirane tijairane handizvozvo ndotenda mamusoro emangu mudzimai wangu ndomuda zvisingaiti amiraka mama munomuzero makumuziya asabo kuti simungaidzi sebera kuti tatongodzorokanisa mapadzi acho uya mugara nditambire ndisina chandakabata aiwa kwemi kuti manyira se taimukadzika mazenyu kamai mambo ndio anopedza apa makaita sepa makarohwa ndamwamarohwa nababa nakatoa kuti mavajikire baba matiya ndaunzokuzisa mamutaura kuti mukadzi umwe mudairo madzimai angu ndomuda uyu ndiani unyu madzimai angu ko madzimai angu mashinga masha handisi kuramba mama saka madzimai enyu ese mukwana pamusoro emambo madzimai angu ndikuada vese vese kasava pamutema wekuzanira
pamusoro mama zviri kuitika ndechekuti ava kwandiroshanda ndo munhu ndaifambidzana naye akazvinzwawo nemakuhwa ndikazovaudza zvikanzi ndikati madzimai uyu ndo mainini venyu vakapindura vakati inini handizvitambire nekuti handina chawandipa kuti ndaana mainini waridi wamusha 2 iwewe wacho uzotanga wapedza kurora kumba kwedu 3 iwewe ndezvozonyatsa kugara pasi aungondiudzi nemuromo takangoti tiri parodhi saka inini usekuziva kwangu uyu hana problem yekuti ndati ndasangana naye ndasvika kumba kwake aine girlfriend aine boyfriend kana kuti uyu handamubatira message ndatasei handidi kunyepa nyaya nhau yanga iripo ipapapa kuzoti nditsvage munhu uyu ndofunga usatsvage dambudziko barika ronakira mudzi wake ndizvozvo usatsvage dambudziko nawo yanga iri nhau yemwana mambo andida kutata pamberi pamwana aripo but makore angazowanda pasati pane umwe saka ndakadaona kuti problem kwandiri ndine 1 ndini nawo asi ne 2 wandochengeta vame vakaenda imi mune 1 ko hatisati ausati saka kwese kuda vanhu ya ndo zviri saka iwo une bitterness mukati mako mokuti usinatsogara zvakanaka naone kuti nhumba inoka kuti ndo nyaya yacho nekunzwisa kwandinomita pamusoro mama panekunzwisa kwandinomitawo aifanira kundinzwisawo chichemo changu kuti mukatiri mwana kubva ati ashuwa bari nyasha ngatifambe kwete kuti akuona zviramba zvine basi ndoita sei kana zviramba udotaese munotaura zvakanaka mama kana zviramba udotaese munotaura zvakanaka kuti pamusoro mama kuti bani nyasha mashoko mataura mandinzwa nditsvagiro kana $10 pane mama iyo ndakanzwa kakati kuye kwaharare ndimhanyi handiti kauti wandakanzwa kakati kuye ndimhanyi ukana nyingoti zviri kuramba wakutovhara dhiwa kutoenda kunext dhiwa kotandara ndofungei taura imba mimi ndavhara ndofungei mwana chipo chinogona mwana hakuna paunoti panotora navanhu vachiti ndinoita mwana panotora mudzimai bati unotora kuti unochengetana asi nyoka dzinogona kuita zvamukaita izvezvo kunotora 10 years mwana asingawanika asi musi wainozosungunuka izuva rimwe chete unofanira kuzama kuiwa paukatora uye mukadzi mudiki uyu kuna amai kuzvaramba ukazoita mwana here after mukadzi mudiki wadzoka kuna amai guru pakazoita mwana here kuna amai guru kune mwana mucheche here pamusoro pamwana takaita pamuri pakabva uyo pakaita chii pakabva saka iwe ndore problem mwana iwe ndochifamba kune vakadzigomira kune vakadzi vakuesa rovamira woshandiwe uchatsvaga mwana uye achakutsvagira mwana achakutsvagira mwana mukozotsvaga chino varako iwewe ndiwosenza zvakanaka tsvaga nokubikira mapoto ubikire poto usimbe musana ndiwosina musana ndotenda oneraeta panyaya yekuti nyaya ipere yekuti kuchindwa pamashedzerwa aitwa mukadzi winamama mukadzi windanhu achitara achiti zvona handira kuziswa zvinhu parutivi kuresa kuti mukadzi asi kuramba kuti amainini varipo asi ndiri kuti ari kufunga arida kubatirwa mombe kuti aziiswe kunzi madzimai mombe iyi ndakatadza ndaane mukadzi wechipiri kuti barika iri riite zvakanaka kwazvinzwa here chama zvataurwa apa chandowedzera apa isina kuda kutobvunza vamai makatarisira kuti chii kubva kuna baba kuti vakuzivise kuti ndo zvavo pamombe chaiyo harinji ngati pamusoro ndateera kubasa ndatichingonzwa nemakuhwa ndateera kubasa tosangana parodhi kuti iwe ndiwo amainini wako ndakati azvinzwaro murodhi inini amainini wacho pamusoro vanotaura mashoko akawanda pamusoro pangu ndichinyarara azvido kuti ndakapusa asi anotaura zvakawanda ndichinyarara inini anofanira kupa respect kumuridzi womurume kwete kudherera kumuridzi womurume kuti zvaafunga ndo zvaanotaura saka inini kuti ndiitambire nyaya iyi ndotoda mombe inotsika ndikoti nditambire nyaya kwete kuti pasina mombe handitambire nyaya iyi uri kuti udiwe nezvitaura zoremo ndozvitambira zvitaura madzimai angu ndozvitambira tinonogara pasi aiwa pana kumwe uchagarwa isusu titongoda mombe chete titoda dheta azovomera izvozvo pamusorema enda kutonzwawo kwamuri mupei za 16 aiwa za 16
Ndotonzwa kwamuri mama. Unoona mari rini? Nini handishandi mama. Zvangu ndezvekutongokeya. Handishandi mama kuti ndikatokupromise zvekuti pamwedzi unowa misevisa 16 hapachatonyengerera kambosa iri kugara iwe ndikudze shamari kana wada zvauri apa kutodzikapa ndikuona mune pressure strain nenyaya yemwana timbomira ita pressure anongouya amisikereji anoitika mudzimba zvinongoitika izvo but makararamba muchirarama mararamira mukuita manje ndikuona iwe apa kwatiri kuenda pana ndima pamusoro changamiri baba ndinoshaura kuti pressure yaanopa kuwana ndiyei ndine vana vandochengeta wakasiyiwa naamai vakaenda 2 mukomana nemusikana ini ndine musikana ndoshaura kuti pressure ndiyei vana wanawa une chikore cheschool fees yechikoro chakatokurisa kuvana vakaenda ndinotorwadziwa saka ndozvinonyanya kundibata mukati memwoyo wangu kutoti vana amai vakaenda vanenge vakubhurema inini nekuti vanoziva inini saka kana vana vasingabhadharira school fees inini ndinenge ndichibhurema ngatimubatsire murume iwe shamari dzoka kune vamwe varume zvataurwa naamai ako izvozvo hazviwanike kumadzimai aya zvinowanika kune vamwe varume uchibvunza vamwe varume sorry mama. Handazvinzwa. Nditutse mazuva mabataurwa ikati mutauro zvimaaaaaaa munofanira kuchinjonzi kubatsirwa kuti vave nemwana kana kusikwa murisiki kubana chichipamini munofanira kubamba murume mubatsirwa mese kuti 1 izvo zvazvikudi pamusoro hapana ndinotoona kutoti hapana pressure yatinganzi pressure mwana nenyaya yekuti vana havasi kuenda purani yababa idziswa akuda vana vakaira tikudzera kuda vana vangati muri kure nekuda vana vanga newe baba Sorry mama. ava amai Mwana wari kuti hasi kuenda kumubvunzei mambo kuti mwana hasi kuenda kuchikoro tomaonipindoti avaisisatsunga kuti purani yako iwewe osimba kandinde purani kana chakapukadzogara naye chitohongwa purani yako ndikuchikudii pamusoro pevana vanguda iwewe ini ndikati ndakwanisa kuonawo kumana 5 mazvita amai munogona kutora zvinhu zvilaitly varume vanoda dzidza ndochivanhu chedu zvokuti vanozoenda kuchikoro here haya dzadzimapfungwa dzatikawa kumuvha kwadziri kuti tipinde mazivi kuti vanafanwa kuenda kuchikoro but munhu murume kumusha anomedzwa nenhamba yevana vana inyepetepo masenga amai asi ndiri kuda kukuvimbisai kana achida kuita vana ngaaite vana kana ada kuti avaite vana ngavaite inini ngamusingade kuita hazvina chakaita asi kana achifunga kuti aite achifunza kuti ane dambudziko ngaaone kuti afamba naye ndiye vari sore mambo wangu kufamba ndinofamba ava amai ava havasida kuaccepta and it's very normal ndinoda kungoti mugadzisire relationship yenyu iwe nani pakakutaudzana apa taudzanai zvakanaka kana maona muchida murume wenyu chete musingadi kutaudzana mumbomira makadaro vamwe muchabatanzwa nerufu vanofa hama kana handizivi kasi ndokunza kuti munhu mugone kuchimubata chitowirirana ndinotokomunicata nawo amaiguru wangu ndakatombomubata nerimwe girlfriend kukagiri ndikatowafonera ndikati uyai mugara kupi kukagiri Sodom pamusoro imama vakatouya vakatotanga kutowirirana nemusikana iye vakutoti iye ndiye amainini wangu chaiwewe handisi kukuda anzi vakataura vakati iye wacho wabata ndo amainini wangu iwe handisi kukuda chene munowirirana chamari gara nevakadzi vako zvakanaka mambo wangu pamusoro huku yava inoyarini yo azvikuno zvinoputika izvo tichitara nyaya yehuku huku inoyari unozoverengereiko tichitara nyaya yehuku ndavapa chero nhasi nhasi ndonovapa samari yacho yo pamusoro yechangamini taura ndachikumbira kuti baba ava vaedze kuonesawo amai ava hama dzavo havana respect nehama dzangu sei ndiri kudaro uyu mudzimai uyu akaratidza baba ava sekuru naambuya vanovaziva
Mambo wangu akandituka mashoko anodzimba atuke nini ndinherera hama dzangu baba vangu namai vangu akafa otaura mashoko eyayo. Saka nyaya yangu yanga ndiri kutaura changamiri ndeyekuti babava kuti ukama hwamai guru naamai nini hunge hunotinakei. Babava ngavaziviswa adzimai vadiki hama dzavo. Pandikavayananisa ndakavakumbira kuti hamuna muzukuru here kana tete kana munin'ina wekuti auyo aone adzimai venyu vari kuno kugagiwa. Vekuti ava pakaitika dambudziko panzvimbo yekuti vakwesherane vari vaviri, ava vanogona kuwana kwekupoterwa nako kungava kuna tete kana kuna bamunini kuti mukoma wako kunoku tatadza kuwirirana panyaya yakati uya utiyananisa. Manzwere bamba. Mzore bamba. Wazinzwa? Aiya kwakungotambira mashoko kana achori guilty unonga wakangonyarara kuti ndazvinzwa. Uzoshandisa mangu atona change mawu. Chitiko karura mukadzi anopa mvura mudzinza kuti azikane azive hama dzake. Nezva vanambopana aizvi mudzidza vazikana kuti. Akaramba ndinoita kutaura nabamini pafoni. Ndowa ndinoita kutaura nawo pafoni. Kwa sekuru wangu chavakavaudza kuti handikwanise ndinopedzisa tichipeta. Nyaya iri apa background yaine chaishe matorana nemanhu varitaya kuchikora kuti vauda zvokungochengeta kuyananisa chete munhu wanga akatonga but background yaitinyazona kuti vakatorana munge mumafaro vatorana mumafaro mainterest manje ari kusiyana ende munhu anga ane maitiro ake arikufamba achingomhanya achingoti baba avavo zvavari kuda zvasiyana nanamai anamai zvokubereka zvinezvika vanenge vasatongona asi baba varuda vana vakawanda. Naye mkuru pane pambo kuti unocheuka kuti mai ndakabereka ndozoita sei apa cheukai muti wakazobereka anozoita sei uyo afa hautanga afadza vanhu vakava ndizozvipambi. Ini advice yangu yaawirira kudare mukomana ndekuti remekedza futi apa nehama dzake apa vita pashoma asi mungatenzana abhadhari. Msore mama. Wazinzwisa? Andakutaura kupedzisira. Masi mungatenzana abhadhari. Ava nava chimutombotira kuti vaive nerelationship yekuti vatasi. Msore mama. Kudzoka pamadzimai yangu mukuru. Waroti kwanza ndiendesa vana kuchikoro. Mavabvunza kuti mwana andisikuenda kuchikoro ndeupi. Naiwe pamakaenda paMingchang vana vakavana chikwereti. Kuna mama wao kuti mama wacho atoneta iko zvino zvakutongoti inini mene nyashanda kushaya kuti ndoita sei Ukupi kurazi wacho. Kusaimona. Atorera chikwereti. Waruramba nemwana wangu. Ndi mwana wangu ndipeni chengete ndega wasikuda naye. Anzi ndipe mari chete ndigare nemwana wangu kuno. Ndo zvandakaramba. Unongoenda kuchikoro unobhadhara mari chete. Ndo zvandaimboita. Aiwa nanhasi unongosvika pachikoro pana headmaster ndauya zita rangu maningi kubhadhara kaudzoka zvako. Sumuka yama ini na maigo. Betsy,